togashira muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions tadzoka zvekare nenyaya dzenyu zita ndoitwa iye Glory and welcome back to this episode. Nezuro handinakwanisa kuposta kwa kusina magetsi rima racho imi kuti kuiba kusviba kuti tsva magetsi asozogoma past 1 ndikati izvi zvandikunda izvi chirega chingosiyana nazvo ora chirega chipinde munyaya yedu yekutanga. Makasimba here vatete? Ini ndaishandira imwe couple iri middle aged ndiri shopkeeper ndaiva kupoli saka pamaholidays paya ndaishanda mushop. Vatete ndinoda kutaura ndichiti handina kumbobvira ndaba chero 1 cent kubva kumari yandaibata. Ndaizoikesha usiku ndichibhalansisa mabhuku pamwe nestock take yezvinhu zvinenge zvaitwa musi iwowo. Ndakashanda zvakanaka zvekutoti varungu vangu vaifara nekubata basa kwandaiita. Ini ndiri munhu wekuti handina nguva yekutsamwa saka mushop maigara makati mwaku kuzara. Mukadzi wemuridzi weshop wandichati mai Nicole tainge tatovaka ukama ndichivati sisi ivo vachinditiwo mainini. Asi ndakazopatiswa nemuridzi weshopu wandichati baba Nicole. Mai Nicole vaive nemwana mucheche saka vaikasira kuchaisa. Ndini ndainge ndosara nababa Nicole tichibhalansisa mabhuku. Chakava ndechakauya. Baba Nicole vakasvitsa shoko vatete. Ndakatanga ndichijamba ndichiramba nokuti ini namai Nicole tainge tadova neukama wakasimba. Tete, regai nditaure ndichiti kutaura chokwadi pana baba Nicole pakashanda mari. Baba Nicole vaimwaya mari left right and center. Ndakakabira bit ndikaona sekuti ndaikurumidza ndapfuma. Ndainge ndafunga kungwafa kuna baba Nicole maextra dollars avaindipa aizowana paanoshanda. Ndakazobvuma ini kondini ndadini pakashanda madollars. Pandainge ndava kusara nababa Nicole takazoita busy adulting nezvimwewo mushop. Shoko rakasvika kuna mai Niki kuti ndainge ndofambidzana nemurume wavo zvisina kunaka. Mai Niki havana kundivanda vakasvika vakabvunza kuti mai nini ichokwadi here chandinonzwa pakati penyu nababa mukuru. Ndakaramba ndikati vanhu vaitinyepera vaida kutipesanisa ukama hwangu nawo. Ko ndakapefomazve ndaitochema nemisodzi. Mai Niki vakati kana ndisina mhaka ndisatambura hangu vanhu vaida kutipesanisa. Vakakumbira kanganwiro nyaya ikabva yapera. Ndakaramba ndichifambidzana nababa Niki asi tanga tava careful kuti tisabatwa because I suspecta kuti munhu ainge atitengesa aive pedyo. Mai Niki havana kuzombobvunza nyaya iyi zvakare. Izvo vatete vaiziva havo zvavainge vaita. Dumbu rangu rakangotanga kukunuka richikura richienda. Ndakatanga kuita senge ndine nhumbu asi matest ose ari kuti negative. Chero mablood test negative. Vhudzi rakutanga kuerera kunge raiswa pemu. Dumbu iro richikura muviri uchipera. Baba Niki baba ndakatanga kuzvimba dumbu. Baba Niki kubatika kwavo kwakatanga kuita kushoma. Vakatopedzisira vasachatobatiki. Munoziva vanhu vaigara vachinditi vakasangana neni voti chirega kufamba uchasvarira muroad. Ndinorwadziwa ini. Ndakaenda kumapostori zvese nekudzin'anga. Ndikai wakagadzirwa nemukadzi wemurume wakatora. Handina kutora baba Niki taingofambidzana zvemuchi wande. Kuti ndidzokere kuna mai Niki ndinoti mukoma paya maive right ndaifambidzana nemurume wenyu hazvibudi. Handiti mai Niki vakandibvunza ndikaramba. Vakatokumbira ruregerero zvinozoita here kuti ndoenda ndoti maive right ndisunungureiwo. Zvakaoma. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Nyaya yekutanga munongotaura kuti imi munozviona sei, sisi vanofanira kuita sei. Vaindere kuna mai Niki vanokumbira ruregerero. Tete, I'm a Ndebele lady from Bulawayo. When it happened, I was 20 years of age. I had a friend, a very good friend of mine. One day, akandiudza kuti a sister is calling her in South Africa. If I want, I can come with her. There's no harm in it. Already, aingatodza sisi vake nezvangu. I agreed tikaenda. Takasvikira kumba kwasisi vake. Tasvika paya ndopa ndakadiscover kuti shamwari yangu yavinga murungu, an old man. Then sister wake akati kwandiri ndine basa randakuwanira kuPretoria. Zvikanzi get ready, mota yakauya kuzokutora. Mota ikauya tete, ikaenda neni. Takasvika place yacho, it was a complex. Paigara varungu tete. This man was not married and had a very beautiful daughter. So he told me I was there to take care of his daughter. She was around 8 to 9 years. This man was
from Congo. He told me to join his church, which I agreed to go with him on Sunday. My first night in that house was a horror movie yema-Nigerian. Ndakarara zvakanaka. Then pakati peusiku ndakanzwa strange noises kuita kunge kune munhu ari kuchema. Then second night same thing happened. Then my third night, which was on a Saturday, ndakarara expecting same sounds. Ndakatanga kunzwa madzikirira kunge I'm being forced to sleep. Ndikanzwa ndisachagoni kumova body yangu. At least my eyes didn't close. Ndakaona murume uya achipinda murumu mangu. I had locked the door, but akapinda without opening the door. Akanga asina kupfeka. Akajambira pamubhedha wangu. Pakatanga kuda kurara neni. I then started praying, calling the name of Jesus. Then he disappeared. The next morning, it was a Sunday. Remember, I was supposed to go to church with him. Akamuka akatsamwa. I greeted him. He didn't look at me or respond to my greetings. Then I decided, no, ndakwenda. I can't stay here. Ndikanogeza, pegged my bag, ndikamvinga. I told him, I'm going. Please open the gate for me. To my surprise, he didn't ask me why I'm leaving. He just said, go. I'll tell the guards to open for you. Pandakabva paya, ndakangoti Mwari makanaka. The problem now was that I didn't know my way going back since takauya nemota usiku. Ndakafamba nichibvunza vanhu kusvika ndasvika to my destination. The reason why I returned to you is ndakanzwa kuti shamwari yangu uya akazoendeswa kuDubai nababa vaya. She died mysteriously. Anga atojoina church yacho, which is satanic. It's very sad. Tete ndatenda hangu. I'm sorry, I'm not good in writing in Shona. Hey. I'm very sorry, my sister, for this. This is very strange. At least I thank God kuti pawakangona murume uya achipinda wakabva watonamata kuti udana zita raJesu. Unoziva kuti paunenge uchinatsobatwa nemadzikira unozoona kuti pano hapachina kumira zvakanaka and you become useless. The only person who can fight for you is Jesus. Hey, I think I'll come back to your inbox ndizonzwa kuti zvakazofamba sei. Tete kandai chitupa mbini ndanyora is confession, but I would like to ask nevanoziva chivanhu chedu. Nina sekuru vangu, hanzvadzi yamai vangu, ndichavati Tongai. Sekuru baba vamai vangu had kids from the first marriage, which is my mom, and Sekuru Tongai vakange vakaroora 2003. Mudzimai wavo takamuziva ane mimba yakange yoda kuzvarwa. Mwana akazvarwa, Sekuru Tongai vakaramba mukadzi mwana ave ne3 months vachiti mazuva ekuzvarwa kwemwana asangana. But well, Sekuru Tongai decided to leave the family home and left the woman there nemwana wake. After some months, Mbuya had to leave the child behind at 7 months. With Mbuya na Sekuru, vanova mai nababa vamai vangu. Sekuru Tongai later died in 2013. Takakura navo amainini ava mwana waSekuru Tongai, but was later taken na mama vavo at 13. And the mother passed on a year later. After Mainini Priska's mom died, a man came to claim Mainini as his long-lost child, and no one believed him. He did a DNA test, and the test came back 99.9%, him being the father. Sekuru Tongai's mom had properties, who also left her properties in Sekuru Tongai's name. And when he also died, the property had to be sold Mario Shewa amongst his 6 children, including Mainini Priska. It was sold and Mainini Priska collected $60,000 in Naka. So recently, there are family members that are claiming to have been having dreams of Sekuru Tongai asking for his money. So mvunzo wangu ndio kuti Mainini Priska vavari supposed to take that money for yourself. Avazoiti ngozi here yemushakavu in the future. Kokana iwe Mainini Priska DNA yange yabuda ichiti 99.9 baba vavo varipo. Why would she come and claim the estate ya baba vasiri vavo? Handisi yangu. But semaonero angu ndiona sekuti zviri wrong. Mundi correct wandite. Alright. Regai tipinde zvakare munyaya inotevera idzi dzabva kuTikTok. Regai tipinde dzekuTikTok tozodzoka zvekune dzimwe dziri kuinbox kwangu. Murume wangu akudanana talent. Vanoenda kuLodge mutown. Apa talent wacho anotondisiya. Akatomboya kumba kwangu pandakazviziva ndakarwadzwa. Murume wangu wakutokonfessa kuti vakatoita bonde pasina protection. Apa talent wacho anotori pamushonga ake. Ndakaenda kuchipatara ndikanotestwa.
ndikabuda negative, but vakanditi ndodzoka after 3 months. Apa indakaroorwa ndine 17 years. Ndiye oga murume wandoziva muupenyu hwangu. Tava ne20 years tichigara tese. Maybe pese apa aindichita, I don't know, but kuzondichita nemunhu wekuziva ndiri kurwadziwa ende ndiri kutadza kumuregera talent kwauri ikoko, dai wafa zvako, nekuti kana neniwo ndatofa because handichazivi kuti ndava murwere here or depression. I'm as good as dead. Handizivi kuti ndoita sei. Ndiri kuita kubitirirwa, ndiri kutotsvaka n'anga chaiyo. Apa ndine vana 5. Madzimai akasenga kurema chokwadi. Ndozvatangowa. Kwai pana sisi vanonzi talent vari kudanana nemurume wamama. Anyway, zvakaoma. I don't know kuti you guys munofunga kuti kudi. Imi mama chandofunga ndechekuti kuzviuraya it's not a solution though. Pane zvose zviri kuitika, talent yakatsva murume wenyu, I'm very sorry, but your children, they need you more than handiti your husband. Saka zvekuti kwai muzviuraya, aiwa kuzviuraya musazviuraya. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Hi auntie, I've been listening to your stories for a while now. And now that, and saka nhasi ndaonyorawo nyaya yangu. Your continuous talk about child abuse and how we should collectively fight to stop it. Ndizvo zvandituma kuti ndinyore nyaya iyi. I'm a victim of such abuse. My parents separated when I was 4 years. So we went with my mom, who also later on started dating. And then the boyfriend is the one who abused me when I was in my early primary school. Tete, I never told anyone because I also did not know. Because at this age, ndasingazi kuti zviri kuita murume zviri wrong. Our parents never used to talk about these things. My TV in most houses was luxury, so I kept quiet. But as I grew up, it haunted me, and later realized that what happened to me was sexual abuse. But then who could I tell? Who could believe me? So after this, I continued with life as if all was well and would fight those memories. Both my parents later died before I finished primary school. The guy who abused me, I don't know where he is or if he is alive, as I have no memory of his face or his name, as he was out of the picture by the time my mom died. I don't blame my mother because she never got to know what this man did to me, as I only started speaking up when I was nearing my mid-20s, as I now did not care who believed me or not. As I grew up, I realized I needed to protect my children. Hence now I'm now a social worker and it's my calling and passion. And I told myself that I should not allow my pain to go to waste. I now talk openly about my past in a way of bringing awareness to children, caregivers and parents around me. Let's not raise our children the way we were raised. Let's not depend on teachers, TV or social media to talk to our children about these things. It is the responsibility of both parents to talk to their children all the time. But the least you can do is empower them by making them aware of sexual abuse and sexual exploitation, which is also often overlooked. It's funny how our African caregivers and parents raised us back then. Yes, I was abused when I was 7 years, and before that or after that, no one had spoken to me about sex or abuse. But as soon as I got to high school, everyone now wanted to talk to you about kudonza matintin so that you can please a man. How do I please a man when one of those men had already damaged me? Did anyone warn me that the same man you want to please can also harm me? Tete, I'm now 43. Never been married. Relationships don't work out. And this and even life itself has been hard. I grew up really suicidal with thoughts of running away from home. And those thoughts still follow me as sometimes I feel like I'm tired of living. But with nothing to show for it. Each day I wake up alive. What drives me and keeps me going is my passion to help other vulnerable children who might be going through what I went through. I believe in doing so, I also find healing. Parents, let's create safe spaces for our children by openly talking about sexual abuse and sexual exploitation. Hakuna chinonzi achiri mudiki. A 3-year-old can be told in a way that they understand, because while you are thinking my baby is still young, the abuser is seeing your baby in another way, be it nemaziso ake enyama or evil spirits or rituals, and before you know it, your child is a victim. I have a lot to share on how to create a safe space for your children. I only write a bit, but my life story is long and painful.
as far as marriage is concerned, I don't know if it will ever happen, but I'm praying it does. I don't know if it's abuse. I can't tell mnyama handisiwe, but mkatondiona handishoreke, and I've worked hard to where I am and change my story. I've decided to adopt mwana, and I've already submitted application with social welfare. Kungoti I want a baby between 0 to 2 years, and a baby girl vanonetsa kuwana. But if pakaita anzwawo kwanhongo a baby girl that age, so through official process of police, then social welfare, they can let me know so that I direct my case worker ku police or social welfare district kunenge kwaendeswa mwana. Problem yatinayo ndeyekuti tinofunga kuti vana vedu vadiki. 3-year-old munotogara matomuudza kuti don't touch the ear, don't touch the ear. Handiti tinozviziva izvezvi ma 3-year-old ari kuenda kumapreschool vanotoziva. Izvi handakakuudzai kuti chero mwana wangu hamuchinji pamba kana usina kumukumbira kuti sisi nguva yekuva tachipfeka pamba because vanoita mausiku. Aiwa kana atovata chero kada kubata haugoni kumubata because vakatodzidziswa kuti hapana munhu anofanira kubata nhengo yako. Saka I just hope kuti besides the entertainment that we come here for, let's take out something valuable. Let's learn. Ndoziva kuti teichiona sekuti kutaura nyaya dzebonde it's a taboo. Asi unozoona uchinzi putai fodla mukosora kuti zvinhu zvirebe. Asi muchitadza kuudza vana kuti panze apa pane mhuka. Handiti ngatidzivei vanhu vari bereki vari right vanotaura nezvinhu vanocreate awareness. Right. Before tapinda munyaya yedu inotevera, tawirwazve nedambudziko. There's this couple yanga iri kuNew Zealand. Nyaya iyi ndakaitumirwa anzi yatobuda munewspaper. Pane family yekwaMusarura. I think I'm going to insert the picture. Vakanzi vava vane 6 months vaenda kuWhangarei, but I think in New Zealand, it's NZ, New Zealand. Saka the man, the 45-year-old man was driving along State Highway 14 to his work at Silver Fern Farms in Dagaville when that life was cut short on the 16th of April. Vakashaika hamene kuti kuda vakaita accident. Saka hanti munoona kuti vari mama vane vana 1 2 3 4 vanga vaitawo 6 months vachangopindawo muNew Zealand vachitiwo tagonawo kuimprove upenyu hwavo zvinodhedhi vashaya. Saka hanzi vari kukumbira rubatsiro. They want to raise about $30,000 kuti vagoone kuita repatriation. Saka ndichasiya link yearticle yachona. Guys, ngatingobetserewo mhuri vakwanise kuita repatriate murume wavo. Zvinhu zvakaoma shuwa vedu. Unoziva kuti this is every woman's deepest fear. Saka kana muchikwanisawo kubatsira tokumbirawo mungabatsira. Takuuya panyaya inotevera. Ndakatanga kudana nemurume womunhu. Nhasi nyaya dzacho ndedzekungodana nevarume vanhu. Ndakatanga kudana nemurume womunhu ndichiziva kuti he was married because I loved him. So ndanga ndisina basa nezvakawanda. He took care of me zvekuti ndakasvika pastage yekuramba mukomana wandaifambidzana naye. Ndichiona kuti married men vanochengeta kudarika zvikomana zvedu izvi. Shamwari dzangu dzainditsura nenyaya yemurume uyu vachiti zvanga zvisina kunaka kuti ndodana nemurume womunhu ko kana ndikagadzirwa. They were worried about me zvekutodaro, but munhu wavaiudza wacho aisateerera. Ndakaramba ndichidana naye. Rimwe zuva I got a call from his wife achindiudza kuti ndisiyane nemurume wake, but ndanga ndanyura murudo. I couldn't leave him. Sorry tete, handina kutaura zita rangu. Ndinonzi Jane, ndine makore 28. The relationship continued. Ndikatengerwa mota. Ndakafara zvekuti I told myself kuti murume uyu handisi kuzomusiya. He paid my rent. He took me out. I think he spent most of his time with me more than he would with his wife. Ndaitoona kuti baba vanyura murudo ava. Rimwe zuva vakauya vakandiudza kuti vakuda kuti ndiita mudzimai wechitu. I was happy. This is what I've always wanted. And finally, it was happening. I didn't waste any time. I accepted this proposal. I told my parents about it. Actually, both my parents are alive. Ndaisagara navo. Vakanga vari kumusha ini ndiri mutown. Sezvo ndaienda kubasa. So, ndakavaudza zvese zvekuti murume munhu. Vakanditi kana wazvipira kuti ndozvaunoda hapana chaipa. Asi mwana wangu handioni zvichipera mushe. Ndo mashoko avakandiudza. Akauya akaroora zvakanaka. Akabvisa zvese zvaidiwa. Akasiya zvishoma zviya zvechirango zvekuti munhu haazopedzi kuroora. Vanhu vakashamisika. Asina knew kuti ainge ane mari. Saka hapana chakandishamisa. The first wife knew izvi, but haana kuita drama over nyaya yekuti ndanga ndava the second wife. Akatondigamuchira zvakanaka. Ndakabva ndavakirwa imba yangu
murume akanga asingadi kuti tigare tese pamba 1 nefirst wife to avoid kunetsana. Takagara zvinhu zvichitofaya paya, murume aiti akarara kumba kwangu nhasi orara kwamaiguru mangwana. Rimwe zuva ndakadaidzwa kumba kwamaiguru zvikanzi ndiuye ndiri prepared. I was going to stay ikoko for a couple of days. Ndikashamisika kuti asi chii chakuitika. Ndakaenda paya ndikagara 2 days. Ndaigara ndiri murumu ndisingabudi. Maid ndiye aizouya achindiudza kuti food is ready, ndoenda kunodya ndodzokazve murumu. This happened over a week. Then rimwe zuva vakandidaidza sitting room. My husband nefirst wife ndakabva ndaenda. The first wife akabva ati baba P, I think mainini were ready to meet muridzi wepamba. That was what she said. I forgot to mention kuti murume wangu had 2 kids nefirst wife and ndanga ndisina mwana womimba. So zvadaro vakabva vabuda mumba, vakabva vadzoka after 5 minutes vachibva vagara pasi zvikanzi varidzi vepamba vari kuuya. I waited paya ndichida kuona varidzi vepamba vaitaura. Pasina time pakabva vapinda sishato. I screamed ndikamhanya kuenda panga pane murume wangu ndikagara padhuze naye ndakamubundira ndichitotya kumwedzwa nezinyoka rainge raungana pakati pemba. Ndakaderera ndikatanga uchema. Chii chandanga ndazvipinza mazviri. The first wife explained kwandiri kuti ndiye muridzi wemba, so that means imi makuzama secret epamba pano, zvichira kuti imi hapana kwamuchaenda wamuchaudza about this info. If you do, muchafa. I cried. What have I gotten myself into? Sure. Iyo nyaya yekuda good life iyi. Vakandiudza kuti I'm not the first one kuita second wife. Pakatoya vamwe vakafa nekuti havana kuteerera zvandakavaudza. Ndakabva ndapera simba, meaning to say hapana zvandaikwanisa kuzoita. Ende chero kusaita mwana was because ndaiva mukadzi wenyoka iya, not kumurume uyu aindida, but he married me for his own benefit, kuti aramba achiwana mari. Zviya zvaiitika zvekuti the first wife once called me achindisiya nemurume wake, yaitova test yekuti vaone kuti how committed was I. Tete good living yakandiparira. I'm even scared kuti kunyora kwandaita nyaya yangu kwamuri chii chaitika handisi yangu. I don't know if I can find help, but handisina hope. Even my parents havazvisivizvi. I just hope kuti ndingakwanisa kubatsirika. Even if I die, I'm willing hangu kuti ndife ndabuda munyaya idzi kuitira zvisazoaffecta vana vebrother yangu, even vasukuru, because nyaya dzakadai dzinonetsa. Sezvo ini ndisina mwana, ndakandichikumbira umise nyaya yangu ndichatarisa macomments evanhu. Things are happening in our country. Munyika medu muZimbabwe imo munhu aivedwe. Wow. Zvakaoma hazvo. Greetings auntie, ndiri murume ane makore 36. Ndiri munhu uya anoda soft life. I just want things to be easy, so if I want something ndoda kuzviwana nyore. I'm that type of a person asingadi kuita basa rakaoma zvekuti unobuda ziya uchitsvaka mari. Growing up tairarama life iri bhozvayo. Mari yefees taiwana, yefood nehembe zvese taizviwana. My parents vaishanda vese and we were 2 vana, ini nebig brother yangu. Zvinhu zvaifamba zvakanaka, but inini I had big dreams. I wanted to own a company, have a couple of cars, be the richest man. I made sure to pass at school. I had good results, went to university and did accounting. Ndisingadi basa rakaoma zvakadaro. I then got a job at 26. I'm intelligent zvekudaro tete. I worked at that company for 4 years and then I got married to the love of my life. That was one of the greatest achievements. Life was good, but not good enough for me. I see life yandaidai. So I had to make a plan. Ini ndakazviudza kuti I'll do whatever it takes to be rich. I had a friend of mine, angane mazimari zvekuti. I always admired him and I also wanted that kind of life he was living. So one day ndakamvinga, then we sat down. I asked him how he does it. Akandiudza kuti akaenda kune imwe n'anga, so yaiva nemukurumbira munzvimbo mataigara, achindi handichatauri hangu sita. I told him I was ready for everything, so ndikamuudza kuti tiende kumba kwake. Takasvika paya, we were told to remove our shoes. I think ndo mutemo wekun'anga dzese. Takabvisa shangu dzedu tikapinda muhati maaitira zvinhu zvacho. Vakati tibvise makwati tikaita sekudaro. Vakabva vati, varume, nyaya mafambira ndikuiziva, asi ndoda mutaure chaizvo zvamuri kuda nemuromo wenyu. Ndakavaudza nemo kuti I want to own a company. Ndoda mota, ndoda kuva nesoft life. Vakabva vati pakanaka, asi munoziva here kuti everything comes with a price. I told him kuti ndozviziva.
I was ready for anything. Sekuru vaya vakabva vati kuti ndiite mari vachandipa kanzvenjana muhari. Kanzvenjana aka ndiko kaizorutsa mari asi nenge ichirara nemukadzi wangu everyday except madays anenge ari kuperiod zvinoreva kuti inini I wasn't supposed to sleep with her anymore. Ndakambotora time ndichifunga mukadzi wangu ndaimuda zvekuti I started to think kuti not sleeping with her will I survive. Ndikaona kuti I can find someone to sleep with, so the problem was solved. I asked him if mukadzi wangu aisazobvunza kuti why we are no longer intimate. Vakabva vati I'll sort that out. Haazombobvunzi ndichamupa mushonga. Ndakapiwa nyoka iya, so yaifanira kugara pasi pebed zvekuti when it's time inobuda mari yoita zvainofanira kuita ini ndisimo. Ndakatoudzwa netime yekuti ndibude kuti ndisaona zvinenge zvichiitika. So zvinhu zvakatanga kuchinja. I now have my own company. Ndakatanga kuita mari isingatsananguriki. Tete mukadzi wangu anowana zvese zvaanoda. I must say she's happy, but as for me, I'm not happy at all. Ndikatanga kufunga about mukadzi wangu. Moyo wangu unorwadza sure. The way I love her nezviri kuitika zviri kundikanganisa. Even if I'm being intimate with these other girls, it's not the same with my wife. The one person I love, but because of the love I have for money, I had to do this to her. Mukadzi wangu doesn't complain. I guess mshonga wandakapiwa unoshanda. She acts like everything is okay. I don't sleep tete. Kana yava time yekuti ndibude bedroom andirari kusvika kwaedza ndichifunga. Maybe dai ndisina kumboda life yemari yakawanda was not even that bad. Asi because of greediness, I had to do it. I regret hangu tete. Apa there's no way out. If I want out, one person will die. Andichazi zvekuita ndokumbirawo ma-advice. Zvinhu zvacho. I think we need to read our last story, then we'll go here. Makadisa rangu ndinonzi Tatenda, ndine makore 25 ndiri mukomana, so nyaya yacho yakatanga ndiri kumusha. Life yangu yaive kutambura. Zvinhu zvaisafamba zvakanaka. Ndaisvika panguva yekuenda kuchikoro ndisina kana shangu. Ndaingogara ndichichema kuti kuita nherera kwakaoma. Vabereki vangu vakashaya tete ndiri mwana mudiki. Akatanga ndiamai baba vakazotevera. Saka sekuru ndivo vakanditora vakagara neni. I think kuti ndinzi ndiri kufara zvakapera musi wakashaya vabereki. Ndaigara ndichichema ndakasuwa nekuti ndaiudzwa mashoko left right and center. Chero pandaenda kuchikoro ndanga ndiri mwana uye kuti I was antisocial. Ndaisada kutamba nevamwe vana. I had low self-esteem. I always felt kuti vanhu vanondisema or they didn't like me just like how I was treated at home nasekuru nambuya vangu. Vakanga vane vana vavo vatatu vakuru kwandiri. Ndini ndaita zvese, be it kubika, kuwacha. Apa vakanga vane mwana musikana pamba, asi ndini ndaitoita kunge ndiri musikana webasa nekuti hapana randaisaita. Ndakararama life yangu zvinhu zvakangodaro kusvika ndakura. Chinhu chavakanditira kuniendesa kuchikoro, for that I'm grateful hangu. Because kuchikoro kwacho I passed, chero ndaidzidza kumusha, ndakabuda nema subject 6. Pandakasvika 18, ndakabva pamba, ndawana basa rekugadzira pamba kune rimwe purazi. Ndakashanda ikoko for 5 years. Murungu wangu aive murume, akashaikirwa nemukadzi. Vana vavo vakanga vatoroorwa nekuroora. Saka vakanga vasara vega nevashandi vavo. Ini pandakasvika vakandiona semwana wavo, sezvo ndaiva mudiki pavashandi vavo vese. Vaindifarira zvekuti ndakanga ndisingaiti kunge mushandi, vanhu vaitofunga kuti ndiri hama yavo. Ndaidya pavaidya, hembe ndaitengerwa, zvinhu zvandakanga ndisina kujaira kuitirwa muupenyu ndaizviitirwa. Rudo rwandaisaziva ndakuruona kune murungu wangu, munhu wandisina mukama naye. Munhu wandaishandira uyu akanga ane mari zvekuti aita kunge uri mutauni uri kupurazi. Akanga ane mota dzakawanda, kwakanga kuine magetsi, dzimba dzakanaka, zvokuti unongoti munhu waisashuvira kugara kutauni nekuti zvinhu zvese zvaivapo. Basa rangu was simple, kwaiva kusakura yard, kukata lawn neheji. Just make sure that the yard was clean. Ndashanda kudaro, life yangu yabva yatochinja. Hembe dzandaipfeka so dzakanga dzakanaka, chero kusimba ndakanga ndatanga kusimba. Ndaipiwa pay yakatoti one day ndobva ndatumira imwe kuna sekuru ndotenga grocery ravo futi. Chero zvavo vaindiitira utsinye. Chikuru chavakaita kundiendesa kuchikoro, vachibhadhara mari yavo for school fees. I felt like I owed him. Vakanga vakundifonera every now and then nekuti ndakanga ndane tumari mbijana. Ini ndakanga ndisina problem nazvo hangu, asi ndaitofara kuti tanga takuwirirana
nasekuru. Ndakagara papurazi riya ndichishanda zvinhu zvichiendeka, asi chinondishamisa chinhu one, makore andakagara apa handina kumboona vachishanyirwa nevana vavo, zvinova zvinhu zvaindinetsa kuti why vana vavo vachidaro. Ndakati rimwe zuva ndakarara ndakapatika pakati peusiku ndikanzwa kutaura panze, wanikwe murungu wangu ari panze asina kupfeka achitaura nevanhu vakanga vasinawo kupfeka. Ndakatya tete, all my life I've never seen something like that. How can vanhu vakawanda so vagare vasina kupfeka pakati peusiku vachiitei chaizvo? I then realized later kuti murungu wangu aita zveusiku. Usiku handina kurara kusvika kwaedza. Ndakabva ndatanga kuita basa rangu semazuva ese, acting like hapana chandaona. Mausiku ndakamukazve ndichida kuona zvandanga ndaona nezuro wacho kuti ndezveshuwa here kana kuti ndairota. Ndakamuka ndikadongora nepawindo ndikaona kuti ndizvo ndaisarota, nekuti hazviiti kuti munhu arambe achirota the same thing every day. Ndakavaonazve nevamwe vavo vachitaura, maybe vaironga kuda kubuda vachinoita mabasa avo erima. Ndakanga ndakutya manje kuti what if something bad happens to me. Ndakambofunga kutiza, asi ndikaona kuti zvaisaita nekuti varoyi havanzwisiki, vanogona kutevera kwaunenge uri ikoko. Plus neniwo ndakanga ndisina kwekuenda, ndakanga ndisingadi kudzokera kumba kwasekuru. Ndakangoshingirira tete ndikaramba ndakagara pamba ipapo. Nanhasi ndipo paniri. Handizi zvekuita kuti ndikabva ndonangepi, murungu wangu is like a father to me. Handina kana ndera ndakanetsana nawo, vanotondiona kunge mwana wavo. So I decided to stay hangu despite the fact yekuti vanomuka usiku. Ndakazviudza kuti kana ndakurara chero ndikamuka mausiku handitarisi panze kuti ndione chii chiri kuitika. Ndakati rimwe zuva ndakarara ava makuseni ndichimuka ndikaona nzvimbo kwandiri handikuzivi. Ndakabva ndatarisa ndikazviona kuti ndiri kumakuva kwandiri. Ndikusumuke wanike ndanga ndakarara pamusoro peguva remunhu. Zviya zvekuti ndiri murume ndakasiya pasaidi. Ndakaridza mhere tete ndikuona pasaidi. Ndakatarisa padivi ndikuona murungu wangu anga aripo. He wasn't shocked or anything. Akabva andibata ruoko, ndaita kudedera tete, akabva atanga kufamba neni tichidzokera kumba. Pakanga pane symmetry padhuze nekwataigara, ndiko kwandakamuka ndiri. I guess murungu wangu ndiye akazvitiza. Takati tusvika kumba akagara neni pasi akatsanangura zvakanga zvaitika. Akandiudza kuti vakanga vapiwa uroyi nambuya vavo vachiri mudiki, vasingazivi. Vakatodiscover vatoroora kuti ndizvo zvaiitika kwavari. Vakati vana vangu vakazozviona vakura kuti ndiri muroyi, that's why vasingauyi kuzondiona or even kuunza vana vavo nekuti vanotya kuti vanozoroyiwa. He told me kuti not even once pavakaedza kuroya vana vavo nekuti they mean the world to him. Vakataura zvakawanda zvekuti ndava kuvanzwira tsitsi. Ndakatokangama kuti ndamuka ndiri kumakuva. I asked him kuti ndamuka ndiri kumakuva sei. Then vakabva vati I was trying to teach you basa rangu, but hameno chii chaitika kuti ndibatwe nehope. So we ended up tavakuno. I was sure kuti kunzwa izvi ndakavhunduka ndikatanga kutya. Vakabva vati I wanted to pass it to someone before I die, but I didn't succeed nekuti zvinenge zvinoda kuti ndipe munhu wandiri related to. I was left confused with a lot of questions, ndisingazivi kuti ndoita sei, kuti nditize ndoindepi pamba pandiri. I feel like home. Handichazivi zvekuita, ndodi sure nenyaya iyi. Kutaura kudai ndichiripo, handina kwandinokwanisa kuenda. Ameno chiri kungoitika kuti ndirambe ndiripo. Kuti maybe inyaya yekuti ndakashandisirwa mushonga here kana kuti kurara ndotorara zvakanaka. Asi kuti ndikamuka ndinotanga kufunga kuti ko ndikazopiwa uroyi ndozodii. Handichazivi zvekuita muupenyu hwangu. Ndikada kubva pamba apa handimboshayi rimwe basa nekuti ndiri munhu akatopasa form 4 yake. But it seems kubva pamba apa zvichanetsa. Ndibatsireiwo kuti ndoita sei. I don't know kuti mungati kudii because mwana ari kuti handigoni kuenda. I can't leave this. But ndiri munhu akapasa form 4 ndikaenda ndogona kutowana basa. But I cannot leave. Utoona kuti munhu akaiswa glue. Ivo baba vavo vari kuti kwai vana vavo havauyi because vanohla kuroyiwa. Asi vakuda kudzidzisa mwana uyu. Kana uchida mwana uchinatsokuda mwana wako, why would you teach mwana wako zvinhu zvekugama? Handiti mwanti uyu mukomana anovashandira anovabatsira. Handiti and they treat him semwana wavo. Zvinova kuda kuita live to the next generation. How do you live uroyi to the next generation? Even vazukuru ndosaka vasingavuyi. Because tohla zvekuti vanomuka vari kumakuva. Hapana chinhu chakaoma sekuita parent inoroya. Ndoziva kuti vanhu varipo pashi ava vanogara vachitaura kuti wedu esi tohla kana kudovuya kumusha because tikauya vabereki vedu pamba hapavatikipa.
zvakaoma. Vamwe vanobva vati hai wakambokura sei time waikura zvawanga wari mudiki waisazviona, but iye zvino maziso avhurika wakuhwa kuzvuwa pamusoro pane pachizvuwa panze pari kikiri usiku hwose apa vatiki mamuchirema. Handizivi kana makambozviita zvekupinda mudzimba dzinorema. Nezuro ndaida kutosheya nemi story yaya, but ndakazoswera ndisachadombowi zvakanaka. Utoona kuti vanhu vari pabasa. Ndaida kunyatsokuudzai zvainyatsoitika kubva day 1 kusvika nhasi, asi zvaramba. Ndanoona kuti inyaya iri ngandisiyane neni because ndakazovata side rangu rose riri namo, ndakaswera side rangu rose, even pandakatadza kuposta paya side rangu rose rari namo ndichindoita sei. Saka ndaona kuti zvinhu zvavaro izvo ngatimbomira tichazodzoka kana zvaita nditi right. Guys, sokutendeni kuna chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tirangarira kubatsirawo mhuri iri kuNew Zealand. Handiti they really need help so that they can be able to repatriate the body kudzoka zvakare kuZimbabwe. Vanhu vekuNew Zealand handisati ndambokwanisa kuwana contact navo. Mavhidhiyo edu hambooni kuNew Zealand, but anyway, kana angosvika nekuNew Zealand ikoko ndoda kungoti vedu veka hatisi kukuonai kudiaspora insurance. We are going to encourage you kuti mutore diaspora insurance. It's not even mari yakawanda. Handikuudzai during the week kuti pane munhu akashaya haanga asina kana policy. Ndari kuenda kunyika iri kure, vanhu vakutanga kuita mudeme. Pane ishaura mune muchingoti unotaurisa. But ndizvo zvitoripo. Masituation akadai, we don't see them. Hanzi anonzi unforeseen circumstances. Because you feel kuti nhasi wamuka uri mupenyu, mangwana zvakare uchamuka uri mupenyu zvichingoenda zvakadaro. Ikandike hazvisiriyo zvinoitika. Upenyu ndehwaMwari. Anyway guys, tokutendeni kuna chirongwa kwamaita. Mother's Day yedu yakusvika, takangoita maglitches, but aiwa zvese zvirikufamba zvakanaka. Tichakudzoka tichizokuudzai kuma-update kuti zvirikufamba sei, handiti munozongonawo mapicture, everything is going on very well. Ene namba yedu haichakwanisi kuwedzera, tichakatoguma yakadaro. Tokutendei guys nekuna chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Masikati ano kumaleta tichadzoka takutanga kuita China. But this China, it's for everyone. We're going to be talking about nyaya dze-emotional intelligence. Anti munoziva zvakaitika last week, that other week. Pane mashootings akaitika, vanhu vakashudhana. But ugoda kutaridza kuti mashudhaniro akaitiwa aya, chii chakatrigger. Zvinhu vanhu vanofanira kuva ingadai vari vapenyu kusvika zuva ranhasi. But maybe pane mamwe mabehaviors atinoita sevanhu. So we need to start talking about that. I'm looking forward kuti munge muripo muchiteerera ndeti. Ndoziva kuti mamwe mazhinji munongoda maconfession hamudi kudzidza. But this is very important to save your life muzuva ramangwana. Tokutenda guys nekuda chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka, tichadzoka zvakare. Ndatenda. Bye bye.